Mwana uyu akamboenda muchipatara aine 4 months akaitwa operation. Aitwa operation akaiswa buri pazasi peguvhu rekuita naro weti. Akazovharwa buri riye ane 5 years ndopakatanga kuita weti nenzira chaiyo chaiyo. Zvadaro saka ndikaenda naye kunoita operation zvakamboita kunge zvahatizii. Paakazobva kuoperation tagara unenge mwedzi ndopakatanga kugwina. Saka aingoti nyange achifamba unozongonzwa nevanhu chinzi mwana wenyu arara ari panzira. Aingo aiti akagwina obva atorara hope ari panzira ipapo. Zvadaro saka kugwina uku iko zvino kwakumubata akarara. Pese apa anenge achitotamba plus anorota anoita zvekurota zvezvi akatotaura kuti mama ndarota ndichidonha kumanheru wacho akangonorara akangopinda mumagumbeze chete anobva atanga kutodii kutogwina. Ini chandokumbira mhuri yeZimbabwe ndiri kukumbirawo kubatsirwa pamwana wangu haa ndatambudzika. Chandokumbira rubatsiro nekuti makandiona ndauya pano kudai haisi nyore ino yekuti ndatenderera ndaneta. Chandongokumbira kuti Blossom angoone upenyu hwakanaka kukura kwake angoraramawo sezvinoita vamwe vana agowana upenyu hwakanaka mukurarama kwake. Angave mapasta kana kuti angava anasekuru echivanhu handizive kana kuti zviri kuda madhokotera ndashaya kuziva kuti ndingabatsirike sei. Saka ndongokumbirawo mhuri yeZimbabwe ndiri kukumbirawo rubatsiro kuti mundibatsirewo pana Blossom. Kwazwai vazukuru. Kuri sei kunobviwa? Kunobviwa kuri nani. Chii chanetsa mukati momusha? Adzudza iri kuwanika pamwana. Pamwana baba vemwana vari kupi? Havapo wakafamba. Ndopanoremera nyaya. Kushanda tinoshanda hedu asi baba vomwana vanodiwa. Tikuwirirana. Tekero mvura muzukuru. Akatanga rini mwana kurwara? Achiri kudii? Pese mamuri kupi naye? Ah, taitombofambawo asi zvikuramba kupera. Mai maserunziramera. Tamangana madzi. Bakazorore pamwe wakwana musiyeni pang'ono. Gamuchira muzukuru. Musiye. Gamuchira ma mukoma. Muzukuru. Sekuru. Taona mafamba kwakawanda stereki. Zvakanyanya. Zvichiramba kushandika. Ah, Ndisati ndaenda kurefu nemashoko. Anonzi amai John. Munaziva? Ndinoziva. Ini mukambondiona? Handisati sekuru. Amai John anoita sei kumusha kwamunogara? Anonzi amai John. Ah, tinongonzwawo matambudziko akawanda vachingonzi yowewe zvakangowanda. Mzukuru, uhwere huri apa hwakatanga kubata kuna baba, asi kuna baba hauna kusvika nesimba. Wabva waenda kumwana. Tikuwirirana here? Zvinenge sirizvo rambai. Zvemunoziva bvumai. Baba ava hameno kuti pane basa ravanoshanda here kana kuti pane zvavanoita. Izvo zvazvidiwa izvozvo. Pane vanoda kusheedza nemapart time acho kwete ivo. Asi zvakashaya kusvika nesimba zvakaenda kumwana. Mwana anoshandiswa uyu. Ndozviripo. Saka kutora izwi nezvaanoita kuti asataure muvanhu. Haataure sekuru kana akadonha sei haataure. Mese matinongofamba vari kuti hadzisi tsviyo asi imhepo iri paari iri kutoshandiswa nemunhu. Anonzi amai John. Sorry. Kwese uko hazvitaurike sekuru kuti ndizive kuti ndiyani. Tiri kutoudzwa pane zvinhu. Usacheme. Sekuru Kanzuramera vanoshanda asi mwana mudiki. Handikwanise kutaura zvakawanda. Mwaya kuzobatsiriwa nasekuru Kanzuramera. Aiwa taurai zvenyu sekuru. Ndakuda kuti muzive mafambiro enyaya. Musaite noise. Aiwa. Shandisai mishonga yenyu zvakakwana. Amai John ivavo ndine pamuviri pake vaita vakandiona vaita muri amwene Taura muzukuru, taura usachi. Eh, vaita vakangosangana neni vabva vati ah, muri amwene wangu chaivo saka izvi zvaingotinetsa kuti vari kundiita amwene pakuita sei nekuti mwana wangu wekutanga musikana. Panga ane pamiri peiyeyo Zvadudzira. Mazviona? Ndikunyeba here? Kwese uku sekuru kwandofamba asi ndambonzwa ndichidudzirwa zvinongonzi imhepo madzinza yake imhepo pane munhu ari kumuteketera kuti panyatsobuda kuti ndizive kuti zviri kufamba sei kuti ndione kana munhu ane girazi anondiratidza kuti uyu munhu ndiye ari kudai nandichimushaya Saka nokuona kupinda kwandaita muno muchitaura munhu ari uko kuti amai nengi ende ndova nembiri munzvimbo matiri kugara. Ah. Ndasingazvifungire sekuru. Pamwaya panapa dambudziko rapera. Sekuru Kamzeramera ari kubatsira. Ari kubatsira. Patambudziko yose yari kusvika panapa vari kubatsira. Baba ndivo vaifanira kutanga kuita zvakaita mwana uyu. Asi baba vakavakundikana kuvaita. Havana dambudziko raakana rikuru, habva tiregai tiende kuno mwana. Kana hanzvadzi yavo yaimbo yaingo yanga isingadonhi asi aingotaura ngoti ndinani achitaura mai vangu kutaura. Ndikuona nyoka ichitenderera pamba penyu. Pagwini. Peapa. Musati maita mwana uyu. Mukarara mumba. Hapana here chamainzwa pachivanzi penyu? Ah. Pane zvandakangosangana nazvo ndaiti kana ndakarara ndiri ndega baba wacho vasipo kwaiuya chinhu chaitopinda ndee ndakafuga mosquito net kwaiuya chinhu chopinda mumosquito net saka nguva dzachaipinda ndaibva ndavhunduka kana ndakarara ndobva ndatoscreama nekuti ndee ndatonzwa kuti pane chinhu muno chapinda eh, saka chinhu chacho chaitoratidza kuti chinhu chakasimba ndanga ndiripo here kwete sekuru taurai yako muzukuru Ndaitoratidza kuti chinhu chakasimba zvekuti ndaimbofungidza kuti asi gonzo asi ndaitozoona kuti harisi gonzo. Pandenda kuda kuti ndibatidze light handione kana chinhu kana kunzwa kuti chaenda neuku. Kushereketwa kurarama panyika vanhu vasingade kurarama kwaunenge uchiita mukati munzvimbo kunyangariwa newe kungorarama hapana chaunacho hauna mota hauna imba hauna chii asi upenyu hwomunhu anenge asingakode kuona uchifamba achida kungodzima munhu vakundikana vaenda kumwana kuti zvikurwadze mubereki Ndaita vandiona nditi ah mwana uyu anoshanda chaizvo asi ndoshaya kuziva kuti kushanda kwavanenge vachitaura ndekupi nekuti chandinacho chaicho hapana asi vanenge vachiti mwana uyu anoshanda chaizvo ha mwana uyu anoshanda zvisingaiti Aikushandisa usiku usingazive muzukuru. Mwana uyu anga asingataure zvanga ane paanga ane pamiri pemwana uyu. Akazotondiudza asununguka kuti amai kana ndakarara Ndiri mumosquito net imomo nguva yatiri kufuga mosquito net mune chinhu chinopinda mumosquito net but ndinoita fanike ndakarara kudaro ndinotopepuka ndichiscreama ndichivhika nemaoko anzi nee ndichitorohwa mukati memaoko angu aya akazotozvitaura atova nemwana nguva yanga ane nhumbu yacho haanombobvira akanditaurira achitorwisana nacho paanobatidza raiti haachioni Mumwe munhu haadi kurarama kwoumwe munhu panyika. Saka vari kufamba zvavo zvavo kufamba zviyeni ndichitambudzika nemwana vari kuti vakagona nai. Munhu ndezvaanoita izvozvo. Haadi. Mwachabwino mwashupa. Sekuru. Chabwino zvakadaro izvozvo moramba muchisekerera munhu muri kutonyatsonzwa kuti ashupa sekuru kana muchigona back to sender dzorerai. Kuti ambozviona kuti zvinorwadza sei. Because haikona kunetsa ka uri munhu mumwe chete kuvharira nzvimbo yese. Usacheme muzukuru nyarara wazorapisa mwana tangoti tikuudze zvekubva kumwana nezvekuita muupenyu mukurarama. Ane 8 years ipapa kuenda kuchikoro izvozvi sangouya anotova nedzungu racho ipapa ane 3 days izvozvi nezuro chaiye akaswerera sekuru achigwina nezuro ipapa so kana dai kungomuregerera kubuda paanongoenda dzungu racho achitova naro harisati rapera mwedzi unoyi anototeya mwedzi akadonha uchinyura uku e, akadonha uchinyura uku paunonoti akati donhei omira pauchibuda uku anodonha zvekare saka paanga akudonha kamwe chete uchiti akadonha wakadai unodai mwedzi uyo woenda uku iye zvino rwendo rwuno irwo rwuno akadonha kamwedzi kai kari kadikidiki ipapa izvozvi so akadonha futi nezuro chaiye akaswera achigwina nezuro Ndosaka Haadye. Vanoita basa, vane basa. Vaitendwa kuti vane basa muroora. Kuwasha ndeuyu. Saka ivo vanga vatomuona kudhara ari mudumbu kuti mwana mukomana. Akumushandisa mwana iye. Anotorota akarota achiti mama ndarota ndichidonha. Usiku hwacho hwandotanga kutobvuma. Musi weSunday akatoti mama ini ndarota ndichirwara ndiri kuchipatara. ndichinzwa mwana uyo atadza kuenda kuchikoro kumanheru kwacho ikoko vabva atanga kugwina aiwa tinokubatsirai zvinopera izvo zvenyoka iyoyo takatomboinzwa kumaprofiti mazuva yakapera kuti mwana uyu anga akuita kuti akadonha zviyezvi anovhunduka zviye zvekuvhunduka kuona kuti ari kuona chimwe chinhu ari amai ichoka icho icho achibata makumbo akadadai akatovhunduka taitosimba kumubata kudai saka taingonzwa kuti anenge achiona nyoka yaanenge achiona isu tei tisingazvioni Zvatiri kuda kuita vazukuru, chakupai mushonga panapa, togadzira mushonga wokushandisa pane mwana uyu nomushonga kana makurara mumba menyu nguva dzekurara dzakwana unofanira kupisa mushonga kuti mwana agone kurara zvakanaka ini ndinobatsira zvakasiyana siyana ndinobatsira matambudziko yauya ichipera panapa yakawandisa chaizvo anda kuona girazi kuti akuda kuona girazi panapa anoriona muroyi ada kuona muroyi wake panapa paanomuona kuti muroyi wangu ndouyu panapa anda kubaya muroyi wake kuti da kubaya muroyi wangu pana pano zvinoitika izvozvo ukauya pasekuru kakudzura mera dambudziko rako rese rapera tatenderera sekuru mumaporofita muchivanhu kumaporofita hatigare pasi pamwe ndinototi ndakarara unonzwa mwana afona mwana atanga amai misodzi yaingorara ichingochururuka kudai mwana uyu dambudziko rake richaperera papi tashaya parinoperera iye zvino so kana dai akaenda kuchikoro hapana chaanoziva anoziva zita rake chete zvimwe zvese haagoni ane eight years hapana chaanogona mukuwasha ari kushandisiwa mukuwasha akaudziwa ani kuti mukuwasha hamuna kuona kuziva here muzukuru akazviziva sei kuti achaita mwana mukomana? Ndozvo zviri kundinetsa. Eh, munhu muroyi anozviziva izvozvo. Anozviziva izvozvo. Saka tinobatsira vanhu vakafanira ivavo zvinopera. Ane madhimoni yanobuda. Ane mashavi yanobuda. Panapa tinobatsira zvakasiyana siyana. Tinotenda sekuru. Munongoita nokugona kwenyu basa renyu. Asi munhu uyu kawe. Ah, ende anga asingabatike. Kwese kwatinoenda kudurirwa kuti kuna munhu akadai uyu. Taishaya kuti ko chii? Asi muzukuru anga achimuti kudii? Akasangana naye aichimuti sei muzukuru? Ane pamiri pemwana uyu. Aingotaura kuti muri amwene wangu. Saka pamakafamba hamuna kuzoudziwa kuti zvanga zvakamira sei? Kana kana sekuru kutotanga kutonzwa nhasi kuti munhu uyu ndouyu ende ndashaya kuti ende muna mavaziva sei imimi hatikuzivei imimi uku hamukuzive asi unoshaya tinongonzwawo mbiri muvamwe asi kuti tivabate kuti munhu uyu ndiye ari kudai sekuru zvazvichiramba ndandisingamubati ndatenderera iye zvino tatangogara mari yacho ndaiwana kupi takagara mumapurazi hamuna zviri kuitwa asi mai kuzobatsirwa nasekuru vanzoramena mahara zveshuwa sekuru pasina kana ah. Tinongozvitenda sekuru kuti Mwari ndaangoramba akangokupaiwo chipo ichocho musaitire munhu wani. Muri kutobatsira vakawanda vakawanda ndiri kutonzwa ndandichitonzwa mukati umu kuti vanga vari pano vanga vari pano ndowekwedu. Ende ndasingambozviziva kuti vakasvikawo kuno. Aiwa tichakubatsirai. Tichakubatsirai. Zvinopera. Ipapa kana akudonha akada kutanga misikanzwa yake unongoswera bhuro brosomu brosomu anokuitira imwe misikanzwa iyeye otoziva kuti uyu zvatotanga ende anga asingabatiki akadziita nharo panga akuti hona icho hona icho hamubati taizotoshinga kutorwisana naye kudai kii kuramba ndakangodai anenge achitoda kutobuda kuita kunge amunhu auedza akuita so pfungwa Takati asi kunoona kwaanenge achiita kuchiiko chiri kuitika pamwana uyu ndazvishaya tichimbopopoterawo kwa imimiwo kwana amai vangu kana ndiwo kwababa vangu tivhurirewo kanzira ndione chiri kuita pamwana handisi kuchibata kuzozviona nhasi sekuru Aiwa, nyarara muzukuru. Usacheme zvakanyanya, usashungurudzike muzukuru. Ndane makore sekuru kubvira mwana ari mucheche uyu. Ya, tsono Zvekuti munhu wese mukomboni atoziva kuti mwana anorwara uyu. Ndichitambura naye. Unobatsirwa muzukuru, nyarara muzukuru. Upenyu hunorema kurarama. Vavengi havadi kurarama kwomwe munhu. Mishonga yese yakamira kubatsira muri kuona iri apa. Vazukuru venyu vanga vachibvunza kuti tarwadziwa nemabasa atiri kuitirwa ekushandiswa kuri kuitwa mwana zvinogona here kuti paitwe back to sender ambonzwawo kurwadza kwazvinoita e, ndo chikumbiro chapa vazukuru venyu hamhino kuti e, munogamuchira here zvavari kutaura izvozvo Ya zvinogamuchirwa asi ndomboenda kumakumbiriro kwanombotora mishonga nemateteguru yangu kuti anondibvumira here kuti ndiite izvozvo semunhu makambofona paya makatati sekuru vakabuda havo mm. saka ndokandomboenda handingoita mhm. ndisina kuenda kune vakuru kunosuma kuti ndo zvandasangana nazvo mhm. ndokupindura kwandinoita muzukuru padambudziko riripo ava tinotenda batsirai vazukuru venyu hatina chekutaura chakawanda izvi ndechekuti mwana dai apona adzokera kuchikoro anodzidza nevamwewo achiri mudiki aiwa mm. padambudziko tinobatsira kana vari kunzwawo vamwe vari mativi mana mm. pane zvimwe zvakasiyana siyana madambudziko yanenge yaripo vanofona ine vanouya pane yamwe yandisingakwanise kutaura kududzira asi hapana dambudziko rindokundikana kuti ndikakubatsira pazukuru ndosaka ndiripo sekuru kadzuramera ndakabva kusakatizi. Bhodha reZambia naMalawi pakati nepakati ndiwana ndiri. Ndakaotwa nemuzukuru, ndakasangana nomuzukuru anga nedambudziko achitsvaga kubatsirwa. Akati aiwa hande munoshanda muri kumba kwangu. Ndabva ndawanika ndiri panapa. Ndanga ndisinga kuno handiri kutokumbokuziva. Hapana wandinoziva kuno. Saka kutouyawo kuno kutange hwai rarasika kuti ndipinde muno muno muHarare. Aiwa hamuna kurasika makainga varwere nevanotambudzika nevari kushandiswa nemweya yakaipa kuti vasunungurwe. Tinongoti kuronga kwaMwari kwokuti mugone kusangana nevakakusvitsai pakuno kunzvimbo ino yeHarare muri kunoku. Tinotenda muzukuru nekutaura kwako. Tinotenda. Nevamwe anoita misikanzwa, vamwe anenge achitsvaga mabasa, vamwe anofamba kuenda kunze kwenyika vachisiya madzimai avo vari pamba, vamwe vachisiya vachitora madzimai vavo. Izvozvo ndinogadzira. Ha, munhu haufaniri kuti muwe wokutsvaga basa wotadza kugara konenge uri uchiti mudzimai wangu watowa nomumwe murume. Izvozvo ndinogadzira. Kana kuti mukadzi kuenda kana misikanzwa nomumwe murume, izvo ndinogadzira. Vazukuru venyu vangada kuziva kuti munogadzira sei nyaya dzerukaho irwo, munoita rukaho rwakadii? Zvinoita kana ari munhu wechirume anongotenga roko rake nemakiyi ake wouya panapa, ndomuudza zvinoitwa zvacho. Kana ari munhu wechikadzi anongotenga bhodhoro kadiki kevhesirina kana kegirisarini kaya kari kabhodhoro kacho kari kanyowani, kana akatsvaka mokuisa girisarini racho uya nekaempty kacho kuno ndomugadzirira. Chii chinozoitika kuti vanhu vagozoziva kuti aiwa musungo wabata? Iye ega anenge agadzira anoziva kuti musungo wangu wabata. Chipambaira kwachitsika chinoputika. Chinoputika. Ndinogadzira izvozvo. Tinotenda. Kana ndakuona muvengi wake pagirazi, ndinogadzira zvese izvozvo, ndinogona kuti anozoona. Nezvimwe zvakasiyana siyana. Akafona vazukuru ndinovaudza. Handikwanisi kutaura one by one ndipedze zvese kuti zvakati zvakati. Ndoona kusiya zvimwe zvinenge zviri dambudziko romunhu. Ko pane vaya vari kubirwa zvinhu Izvozvo vanokwanisa kubatsirwa kunoko here? Ndinokwanisa, asi zvandinokomekedza kana munhu wabirwa rega kunonoka kuuya kuzotaura. Usabate patorwa chinhu payapa, unongosiya pakadaro wouya kunoko. Ukabata patorwa chinhu payapa, iwe unotanga kukuwara. Ndamuvhuruvhuri unenge takutengera kutera mvurivhuri wako wabata mai manje wavhara mvurivhuri womunhu watanga kutora. Ipapo ndinogadzira. Aiwa tinotenda, aiwa pakanaka tateguru. Tinotenda. Hada mushonga yeiraki yekutsvaga mabasa iripo. Wemabhizimusi. Zviripo. Ndosaka mukuona takatsveta tsveta haridzo. Zviripo. Zvese zviripo. Asi handikwanisi kutaura one by one ndipedze zvese. Zvakawandisa. Zvakawandisa. Tinotenda. Aiwa pakanaka sekuru.